kuratidza mama ndakazvibatira ruva remoyo wangu. Ndoda kuratidza mama ndakazvibatira ruva remoyo wangu. Mama nadhedhi ndiye yuka uyu murume wangu. Mama nadhedhi. Nyaya ndakanetsana neyo. Yo, ndada kutaura kudhara. Kuti ndinoda mumwe mukadzi wechipiri. Inini Ndakamuona. uchindishorei? Ndakushora Undishore papi, chii? ndakushora papi. Aiwa undishore chii nana bhodhi yakafanana neyafifi here? Shamwari, ndaiedza kutenga mapotatoes hapana chiri kubuda. Oh. Sahwira. Waenza naFifi kuita sei? Sahwira. Aiwa inini ndandikuti inini Inzwa ndaka- sahwira. Haisi nyaya yekuti washorwa. Saka nyaya Musatorera zvinhu pasiripo. Nhai. Wanisana undijaira mukuzvinzwa. Sahwira. Unenge uchatobatsirwa basa. Unoklina imba yose iwega. Nhai. Dzako itsitsi. Iwe une mwana panapa? Itsitsi Une dzei? mwana here? Mwana akazvarwa watova mwana wenyu. Ndikuuya. Ndikuuya. Ndozvandinotaura. Iwe unenge uchingobatsirana Ah, nhai. uchibatsirana dhimosi iwewe. Ndiwe wakandiroora here iwewe? Inini bhodhi yangu wandishore chii handakuenza nafifi inini. Chii chaunoshota saka gumbo racho wotoisa chidya chacho handakuenza nafifi here? Ndakakutaurira kuti isasikamu iyi. Iwe ibva pano mhani iwe bwa yemunhu. Ini ndadii? Ibva pano ibva pano ibva panoko. Unozani zvafifi nini handakuenza nafifi inini. Unondishora chii iwewe? Kudhara iwewe ukaita nharo. Ugare ikoko nhasi pana uridye rinopisa iwewe. Ndakuonera. Haana basa munhu akuti Fifi atori nani haudi kutsvaga namba. Ngekuti tingasvika pari zvino patava Haimbonetsi nyaya iyi. Zvambo ane yese. Handiti? Anotoziva pamba paFifi. Satiza handisi kuda vanhu vakawanda ndati Fifi. Zvambo. Handiti? Zvambo ane chero nhamba uchida nhamba. Izvezvi. Ukadaenda pamba anotonokuratidza Fifi izvezvi. Rumon, Rumon. Takanyatsogutsikana kuti Fifi mhandara chaiyo. Aiwa, Zvambo izvezvi handisina zvekare. Izvezvi ukaenda kuna Zvambo izvezvi. Unoswera watova nemukadzi iwe. Eh, Handi, handi. Ari kupi Zvambo wacho? Zvambo Zvambo unoshaikwa izvi. Fifi ndiye munhu anokuda. Fifi chete ona. Ona ndaona Fifi kana mukadzi ndoramba. Ndiye mwana Zvambo ashaiki pana ndanjikuwa. Aiwa angatenge doro manje. Ini ndotoda doro manje. Zvambo arapo. Ava vari vakuru. Icho ndechangu. Vakomana. Sekuru Zvambo. Vadiko. Yangu yaperera panapa. Ko yenyu yapera pana potato. Zviri sei nhai sekuru? Aiwa handirinana vene muri Nhamo sekuru. dzese dzabva dzakuvara. First time yangu Zvambo kukuona usina doro pawakagara. First time yangu kuda. Akutotambura che. Handiti? Eka. Right, nyaya iri panapa idiki diki Zvambo. Murume uyu ari kutambura ari kuda Fifi. Fifi. Saka ndamuudza kuti haha nyaya yako yatopera. Aiwa don't worry. Eh. Munokoziziva kuti kuti inini musikana uyu ari kutotrenda pasocial media nei nei. Aapurazi chingonditengerai something muone. Eh, Anokuratidza. Anopedza. Sekuru ibe ungatigare tawirirana. Eh. Ndikutaura Fifi uyoyo kwamaititi apa. Aiwa don't worry iwe kwamaititi. Kutyiko? Usatya iwewe. Iwe anotoziva maititi anotoziva kuti sekuru Zvambu vanotamba nemwana uyu. Eh? Don't worry. Ita doro rake, Ndinosota anopedza. chingondipa castle uone. Sekuru Chingondipa castle ndai Dimos. Sekuru bai takanatasa babeka murungu chaiyo uyoyo. Aiwa don't worry. Iwe iwe pape uda kutaura chokwadi. Chi chi plastic Enda. akungopinda Sodoma neGomora. Takaenda. Ndakaona sekuru mira rinooneka pa. Eh? Apa sera. Oh. Eh. Chimhanya unotenga doro. Ah, iwe ndikukutaurira chokwadi inzwa zvandikukutaurira unonasa hwira apa mamiriro azvakaita apa ukanzwa zvichinzi kenani hauipinde unoiona but hauipinde Anoda kuitira kadoro rotouya. doro rotouya eka onzi kenani hauipinde Soka tisvike kumba kwacho. Oh, aiwa don't worry kenani unoipinda iwewe Ipapo. But unoipinda but unoipinda but unoipinda unoipinda kenani Zvikumba kwazvichaita. Oh, Hazvichaita aiwa because mukadzi uyoyo ka ndamboedza kufidha nepese Aiwa, but haasi yaku- kusimba. Oh. Hakuna kana chiri kumbobuda. Kugara munhu ari Ah, mudzepete wapinda iwewe. kudai. Alright. Wapinda iwewe. Ah. Asi chimira udzwe Sekuru mabva ndakaona mufoni. Kenani hauipinde but unoiona but hauipinde ndikuedza kutaura kenani yemubhaibheri But munhu anowanika uyu. anowanika uyu Ndo anopedza ndanchikuudza. uyu manje ndiye iwe pakaudza paidzi Ndiwe waiwe munyaradzi. Munyaradzi, ndiwe waiwe munyaradzi. Munyaradzi, ndiye wacho akai iwe akatori sex girl wekuno muZimbabwe. Achatatambisa nguva watangirwa nemadhara mambinga. Eh, kakunoziva. Ini hangu mari yangu yekuti ndinobvisa kana mombe dzedanga ndinadzo. Eh. Ehe, maititiwa kana ukandichaja kana chipembe chacho Eh. ndakatofira musango ndabvaisa Chipembere. Nyama vodya, aivhuri wotengesa. Ya, aipapa wagonesa, waomesa. Plus tinoita tese savakwasha. Aiwa, ini ndesiri Saka kukwasha. tinomuwana papi manje tibva tapedza. Eh, munombowana. Ai, don't worry, don't worry. Aiwa, hande sekuru, aiwa, handisi kuda nyaya yekuzoti mangwana mangwana mbinga dzikanditangira manje. Isu manje wemari iri kure vai vai. Apira anondibata ndasiya foni gumbo. Aiwa, hande hatinotoenda kumba kwacho Chanje sekuru. ungonomuratidza. Oh, yapira ndinokuratidza. Hande ungonomuratidza. Aiwa, don't Aiwa, don't worry, don't worry. Aiwa, mapopi, mapopi, don't worry. Anoziva zvese zvangu ari papi manje. Ndaraudzwa zvangu. Inzwa udzwe, ndikutotya boss pane mabhudoza. But mira Sekuru aizi. Eh, Tina. Hey, inonzi bulldog. Inonzi bhudo, eh, iyoyo chereri bhuru chete. Bhuru ibhuru chete zvinoonekwa ne. Mwana wedu wechirungu mukatazwa Wow. Ewe Tina. Eh, uya kuno. Uya mese nemunin'ina wako. Ai. Mhanyai, mhanyai. Mhanyai vakomana. Ngakukutumai vazukuru vangu vakangwarira ngwarira. Mira wote, vazukuru vangu unongonditengera something. Uya kuno muzukuru wangu. Eh, unoona mumwe wangu ari ku Eh, mhanyai, mhanyai, mhanyai. Uyai pana. Unoona vazukuru vangu. Eh, tinokutengerwa grocery. Ehe. Saka dzinoda kutengerwa grocery. Imimi mhanyai munodedza fofi apa. Eh, mhanyai, mhanyai, makangwarira. Hatinoona. Saka imimi ita action, action. Ngozi rakutopera. Eh, rakutopera. Ah, tanga matipa mari yemajigisi. Hatini kana musina kutipa mari yemajigisi. Dai sekuru ndo nyaya dzacho here dzakutaurika. Majigisi futi. Vakomana, vakomana, vakomana unozoti chii? Ndakuwara ndikuona pafoni. Aiwa, don't worry, aiwa. Ah, Vaka practice. Ndogona kurova mapress ups. Ndinoti murova press ups. Nhamo yangu yapera. Aiwa, ai, ndaka practice. Sekuru asi Ndakatire. Aiwa, kana ndikungorova mapress ups. Aiwa asiri. Aiwa, ndiye kana. Aiwa asi asi. Ndikukutaura ndiye. Aiwa, ndiye. Ari mumba fi. Ari mukati. Eh, hanzi ari mukati. Ai, ngati. Eh. But otherwise, Teererai kasekuru. Togara nokunganza mari. Mari yacho. Aiwa asiri atokanza roka. Tokanza mari. Mari yacho iyoyo manje kana. Eh. Pakumunoroora kana kumutora munhu. Aiwa, saka nyaya yakachena. Aiwa, nyaya yakanaka rega ndipinde. Aiwa, don't worry. Eh, rega ndipinde. Aiwa, pinda musachi. Musandirasisa. Ayi ungenile ukatesi katesi. Ukangele ufuna uzinzi. Unombotanga kusofta munhu kuti ndakuda. Ukangela ukatesi katesi. Ufana uzinzi. Iwe chipedza matiri kasekuru. Aiwa, aiwa, don't worry. Eh, ufuna uzinzini wethu. Umfo, umfo wethu. Eh, ufuna ama rafters. Chamurududu, ndanyura murudo dudu mduri ndadzurwa nerudo. Imimi baba afufuka, hamuna mari yamukutora pano nekuti baba afufu hamuna kurera mwana. Ndakarera mwana ndiri ndega ndichitambudzika ini. Inzwa zvekurera mwana zvamava kuda kutaura nekuti paita mari apa makuda kutadzana neni, makuda kutadzana ne Makanga muri kupi imi muroora wangu yachitambudzika nemwana mangoenda kubhinga maini kwenyu kwamaingo swera muchitamba njuga ikoko nhasi unopaya panyaya yemari makuda kuya muchiti muri kuda mari hauna sendi raunowana Zviite. Unonyepa kuti Mukoma, hazviite. Hazviite mukoma akatadza kuwana mari. Ndakabvisa Mwana pension yangu. ndewedu. Ndakabvisa penjeni yangu anoziva. Taure ngoma. Bamunini, Taure chokwadi. ndakarera mwana ndega ini. Kurera mwana kunorwadza. Pension yemukoma yaibatwa every month, every month paibatwa pension Yanasa yemukoma. here? Kana makabvisa pension mari yenyu iri kunasa baba afufu. Paibatwa Inobviswa pension panorera every mwana month. inonzi maintenance. Iyoyo yacho iyoyo. Makaibani. Iyoyo. Svikai svikai vanangu. Svikai svikai. Namangoramba mokubika mukwasha. Aiwa kuvapera kuitira kuti tinyatsonzwiwana natezva. Kaka munongozivawo vakuwasha. Ndozvavari ka. Makasimba here ana mai? Aiwa takasimba. Aish, muri wakwasha rudziko munotanga kumhoresa ana amai. Aiwa sorry baba. Ah, makasimba here ana baba? Asi mune zvamakanzwa. Aiwa kakana aiwa kungotaurawo. Sekura pane vamwe ka. Vangozivawo ka eh. Ah, komana. Mutupo kwati ndiye. Gara mati mutupo ndiani? Museyamwa. Museyamwa. Makadii museyamwa? Ah, ndikuno. Shawa makwira miti. Shawa. Ah, ndikuno. Ah, zvaonekwa shava makwira miti. Bvudzi jena wafa wanaka. Wakwasha nyakadhakwa ka. Havana baba afufu. Ah, Mari ndinoida nyaya yekudhara kwakwasha pamainga mari pano. alright. Taurai. Ngazviende mberi. Nino wangu chacha. Hatisingazivi baba kuti munotanga nepapika. Ndokuti zviendeke. Matekenya ndebvu. Oh, matekenya. Eh. Baba pamusoro idari. Ngotoita Aiwa mira ka. Daiwe. Daiwe ndiko chimuzukuru. Zvanzi matekenya ndebvu. 50 dollars. Oh, Vati $50 dollars. Isa 60 dollars muzukuru nditekenye ndebvu. Muzukuru ita action. Ita action kavara kavara. Toda kufamba daenda kumazoe kumaini. Ita faster faster. Ukangoti matekenya ndebvu. Tobva tangoziva kuti haufa. Katekenya ndebvu dzako. Ndozvauri Regerai pamunotore mari. Aiwa. Ipi? Matekenya ndebvu. Mune ndebvu here? Mune ndebvu here? Mari ndeyababa iyi. Hapana mutora mari. Iyi ndoisiri kuzotorwa iyi. Tete torai mari. Mukadzi wepana pamune ndebvu. Ngatimborodzei mwana. Apa pachafiwa. Ndikutokutaura pari kufiwa. Mombe dzababa. Pari kufiwa apa. Atokupira kumboona munhu wacho Aiwa kangatenge Utadi chakatapedza. tangoperi. Aiwa kupedza tinopedza aiwa takutanga Pamusoro taona. vana baba. Pamusoro. Taura hako mwana wangu. Tanga tichiti kuda tikaonawo munhu tinosunungura kuti kana tichibvisawo mari tobvisira Tazwa fifi pafoni. Mm. Chikumbiro. Pamusoro ikavakwasha. Matekenya ndebvu ndababa kare. Hapano kana yaamai yamamboisa. Ndizvozvo. Mafukidza dumbu hamuna kana kuti chamamboisawo chaamai apa. Ingoisiwa kachaamai. Hadzisa mafukudza dumbu. Kureva kuti tikaisa zvamai Vapamboiswa mombe. Mkwasha imboisa mombe dzababa apo. Mafukidza dumbu nemombe. Aiwa mombe dzinozouya but mafukudza Isai dumbu. mafukidza dumbu. Pamusoro ivana. Tatiti kana tikaisa mafukidza dumbu anobva anobva auya. Iye anouya isai. Nemombe wana. Nemari yemombe wana. Yababa. 260. 260. 260. Eh, 260. Kana achiuya hazvina problem. Hazvina problem. Kana achiuya hazvina problem. Nemombe wana yababa 300 ibe mabatanidze pasi. Mwana wangu. Angachiuya havo. Hadzi mafukidza dumbu. Kureva kuti iro riri dumbu. Kona yemukwasha. Sekuru muchatirwesa. Iro riri. Aikungotaura kuti ndo racho Mkwasha wakadhakwa. ndo racho ratikuedza kutaura racho. Sorry vana baba. Iyi ndeyamai. Ndinokochengeta Baba Fufu imbomirai. Pamusoro vana baba. Imbomirai pazasi pazasi. Mari yemombe ngaite ngadzorerwa. Mwana achizouya zvake. Baba Fufu. Aizve. Mari inozouya. Mama tiko vanangu. Tatati kuda Fifi akambodi akambouya ndizvo. Mari iripo musatya henyu vana baba nana mama. Mari iripo. Ah, mari iripo. Tauya takagadzirira mari hamuipedzi. Ndinoda basa renyu kairi tete. Pamusoro irakwasha. Muri kuti muri kuda kuona Fufu handiti? Ini chaiye vatete vemunhu vachabva nemunhu pano ndichiuya naye kudzinza kwenyu handisati ndapinda mundiro. Hamugone kuteerera here zvireverero zvedu isu vemumusha mamuri kuroora pane kuti tiite zvamuri kuda imi? Ya sekuru. Vanoona kudzosa avo yatambovapa tikaenda. Tombodzosa tozoona Roora mhepo kuti Aiwa, kumusoro. ah. Hatidzosere mari achakuwa ngezvo. Timboona munhu. Aiwa, Fufu! Fufu e! Tete. Uyai. Zvakutaurika manje. At least vakaredza ava vacho vana fufurira. Zvanaliwa. Jesus. Ndaimuwana kupi? Muzukuru wangu afarira. Ako here Fifi? Auya kana. Fifi auya. Uyu Fufu ari apo. Uyu Fufu ari apa vakwasha. Tati Fifi matani mi. Fufu. Jesus. Fifi uyu. Jesus. Aiwa ini ndotaura chokwadi. Muzukuru wako anofanira kutorora kwete Fifi. Fufu. Ehe. Muri right sekuru ndiye Fufu. Aiwa. Ndiye Fufu. Aiwa Fifi chaicho Fifi. Aikona Fufu. Aiwa. Fifi uyu ane white kumashure. Ya ndiye wacho uyu. Atinoona ane Sekuru hapana sekuru hapana kana Fifi. Hapana na Fifi pana. Dai kuma. Sekuru muri munhu mukuru. Aiwa. Chigarei ngatitaure. Dai unonzi ani wewe? Ndini Fufu ini. Panonzi Fufu nditi Fifi. Dai kuma. Sekuru. Eh asatuna Fifi pana. Fifi? Pana pana Fufu. Ndakaona Saka pafoni vazukuru asi. vangu ngatidzoserwe imari. Mari ngaidzoke hayo. Fufu ndiyo wamuri mari. Pana kutotora amatowana yeye ndiye. Wamatowana ndiye wamatotora. Kana musiri kuda. Ya ine tete mapurisa. Totendera. Ndiani mapurisa. So, so. Ndiyo ndiyo mabhadhara maruzi. Fufu aripo. Kusiyana uri papa neuyu. Aiwa ndikuone. Aiwa. Aripo. Fufu aripo. Ko nhai vanangu. Mapurisa mune. Ndipe foni yako. Aiwa munotora Fufu. Torai Fufu. Mira mira uone. Torai Fufu Tora aripo. picture. Fufu uyu. Aiwa mire. Ndatora picture kuenda kumapurisa. Endai kumapurisa. Tora manga. Andinambopinda muhomwe sekuru. Matiro atunga. Endai kumapurisa sekuru andinambopinda muhomwe. Ah. Sekuru. Aunyari. Andinambopinda muhomwe sekuru. Samani, mapurisa mari mega vakomana. Hapana kupa ambopinda muhomwe kana. Geti redu. Taura ndikati Fifi hapa akagara kumasuweji kuno. Aiwa komale unotora purisa ndekubwera. Aiwa iwe ikabva rekudiko. Iwe uri purisa wakubwera. Iwe Unoona mutemo here mimi? ndati uri purisa wakubwera. Kona zvimwe zvacho haina value nyedu kana unenge wakapfeka mapfekero wakaita. Ndobva manyambara. Kuchi? Kumanyambara. Tatosvika Eh, tava nemupurisa wekumanyambara. Uri. Wekumanyambara manje ndiwo ataura. Mapurisa ekumanyambara anonetsa. Tangubatsirai panyaya iyi. Aiwa tengera. Right. Right, munozi under arrest. Hey, hey, under arrest. Vanhu vasungwa. Ya under arrest. Arrest, hativharwi mari. Batanai izvezvi. Kotadii? Garai makabatana. Akutirei. Ndiwe mhosva Officer, izvezvi. officer. Aiwa, vanai officer. Ndiye here mwana wamaititi uyu? Uyu, uyu. Taurai chokwadi, Wamakwana chokwadi, munhu wese ndikaisa akaona Fifi. Ndiye here uyu? Vemutemo makadii? Asiri. Vasiri. Vatobatwa nemhosva Robbery. Ya, aiwa robbery. Robbery, varikezi uyu. Tete vatsanangurire. Ropa ripi? Vanhu vabudisa mari yavo wega. Pamusoro vemutemo. Pamusoro vemutemo titsanangure nyaya. Regai tete vakutsanangurire zvaitika pano. Rasta Vemutemo. ndikatirova iyeyu. Unoona varume ava takanzoti Shoko rakasvika richiti pari kudiwa Fufu. Ehe. Ende pano tine mwana anonzi Fufu. Ya. Fufu wacho kwavaita tinaye Fufu uya rapo. Aiwa, kwete Vati vari kuroora Fufu. Ndakati Saka vachinja. Aiwa, kwete Fifi. Achaziva kuti akunyatsoda chiva vochitambisa kuvedera. Aiwa, Kuti ndakati raini rese kuti riuye Ndakati mwana Fifi. vachizotishutira. Akati Fufu. Aiwa, ndakati Officer, officer, kuna chokwadi ka vari samai ava kava even ndo vari kutaura vava vari vachongere murder plus rape because vari Shura. No, iwe utongere nini? Vati manyisa ka. Ndakuzozona kuti imimi ndimi nemhosva yakakurisa. Chaiye. Imimi togare pasi manje. Imi makomana imi ndimi manda kutenda. Aiwa, ndikudzoka pana. Gara pasi. Ona nemhosva ava. Sekuru. Edze sekuru kweni Iwe ndiwe ndakutenda naye. Kwendiita sei? Iwe ndiwe nemhosva. Iwe unoroora sei munhu usingazivi?